shop ZANU-PF official robbed. Azvina kumira zvakanaka. 3 September 2024 ndadzoka zvekare muri yeZimbabwe ndine nyaya yandiri kuuya nayo panapa yandiri kusangana nayo. Nyaya iri kuvhundutsa vanhu vakawanda. Pandanzwa nyaya iyi ichipfuurawo nemunzeve dzangu ndabva ndati rekedza digesta because inini munoziva kuti panyaya apa handinonoke ndiri fast ndinobva ndanguva nadzo totozivisana zvinhu zvinenge zvichiitika. So nyaya ndiri kuuya nayo yakamira yakadai. So pari kunzi pana ZANU-PF chairman coordinating committee chairman ari kunzi akarobwa ndo mabudiro ari kuita nyaya. Chakaitika ndechekuti this ZANU-PF chairman akaorganiza soccer tournament ndobva apromisa vakomana kuti kana muchinge mawina ndichakutengerai soccer kit. Ndobva vaita seizvozvo apa ndiye angaorganiza. Vapedza ndobva vawina vakomana sekupromiswawo kana kuti sekuvimbiswa kwavanenge vakaitwa. Asi chivimbiso chaanga akavimbisa vakomana ava haana kuzokwanisa kunochizadzikisa nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyanawo zvakasangana kubuditsa achitaura kuti vakuru havasati vandigira kuti vandipe zvinhu izvozvo kana kuti zvinhu zvesoka kit zvacho zvasati zvatengwawo nevakuru, but vanhu ari ndiye akavapromisa iye pachake. Saka vanhu vanga vakuya kwaari vakuti but ndiwe wakavimbisa ukati uchatitengera. Ndobva vateera kubhucha rake kwaanoitirawo mushando yake business rake ndiko vakamutera vachida kumurova. So zviri kuzonzi akabuda panze achitry kumutsvaga help kana kuti rubatsiro kuti vamwe vanhu vauye vakwanise kumubatsira kuti asarowe nevanhu ava. Saka vakomana 3 ava ndipo vari kunzi vakabva vashandisa mukana advantage yekuti abuda panze. Saka regedza titange kuba ndobva vatora $14 ne300 rands yakanga iri mu cash box meaning kana kuti ananga chiti till I don't know kuti iyo kwavo vanoritsa kuchidii. Saka zvakabva zvaitika akabva aenda ndobva anovasungisa enda kutaura zvakare kuti vakamutorera nefoni nharembozha yake. Ndo mabudiro ari kuita nyaya yacho muri yeZimbabwe indasangana nayo ndikatiregedza ndiuye ndingoshare kwamuri because zvinhu zvakaita zvinhu zvekuti zvino tikainzwa nyaya yakadai so pachinzi akapa mapromises tinobva tanga kufunga chekutanga kuti even madhara ake vanopromisa zvinhu zvakawanda vasingakwanisa kuzozvizadzisa. Saka it's not new kuti apa mapromises akasamazadzisa. Ndo zvimwe zvezvinhu zvatinotanga kufunga kana tichinge tanzwa nyaya iyo. Asi panapa ndiri kuzoona vamwewo vakawanda vatotaura kuti why is it azotora route yekuti vanhu vakamubira ndikuti is it not a punishment yekuti anenge akushandisira vamwe mukana wekuti vakwanise kusungika since vaida kumurova ndobva azotsvagawo mukana. Ndo maonerwo ari kuitwa nyaya iyi nevamwewo veruzhinji. Inini masanganirano nayo endaita yabuda iri ku-The Standard newspaper vari kuti ZANU-PF Bulilima district coordinating committee chairperson was allegedly robbed by 3 men who accused him of reneging on his promise to give them a soccer kit after they won a tournament he had organized. The matter came to light at the Plumtree Magistrate Courts last Thursday when Ayanda Ncube 25, Polite Moyo and Coleman Govu appeared before Magistrate Joshua Nembware facing robbery charges. Nembware remanded the trio in custody to September 3. Prosecutors allegedly that on August 10, the trio stormed a butcher owned by the DCC chairman Felix Ncube, demanding their soccer kit, which they had won at the tournament. Ncube allegedly told them that the guest of honor, Moses Langa, had not given him the soccer kit. This allegedly infuriated the trio, who threatened to beat him up. Ncube went outside his shop to seek help, and the trio took advantage of his absence to ransack his shop and steal $14 and 300 rand from the till. They also forcibly took his cell phone. Ndo mabudiro ari kuita nyaya yacho. Pari kunzi vakabva vatora nenharembozha kana kuti foni yake mushure mekunge vapedza kunetsana naye kana kuti kumumbunyikidza kuti aite zvavaida ivo. Zvinhu kuti
anga asina option kuti adzokere mukati munenge musisiri kudzokereka. But muri yeZimbabwe ndangoya nenyaya panapa tisatatura divi kana kuda kuti kunzwisisa nyaya panapa hatina nyaya tinosirira, tinenge tichida kuti nyaya dzese dzisvike kuvanhu semafudiro dzinenge dzakaita. Nyaya iyi yandava nayo ndakakubatirai nhasi manga muchionawo sei? Tell me what you think in the comment section about this war issue, about this war situation. Tichionisana, tichifambirana, tobva yenderera mberi tichizoona kuti zviri kuzofamba sei, chii chazoitika. So kana uchinge wasvika panapa iri first time yako, it's very important kuti ugare wasubscribe, ucomment, ulike this video.